the serious warning that are being shared to the people this morning to stay away from the parliament today. Let me just read my post acho. I think akatanga kusekulata nezuro manheru. Hands urgent notice to all members of the parliament of Zimbabwe: do not attend parliament tomorrow, 11 June 2026. Your attendance will invite consequences you are not equipped to handle. And then imwe iri kuti to all members of the parliament of Zimbabwe: stay away from parliament building 11 June 2026. Should you choose to ignore this, do not expect mercy when the consequences follow. I'm not really sure kuti chii chiri kuda kuitika nhasi, since ndipo pari kuvhoterwa cab 3 iko kuparliament kwacho. And makuwa mamwe ari kuti nezuro ZANU-PF paid $10,000 to each MP to entice them to vote for cab 3. Muri kuzvinzwawo vakapiwa ma10,000 10 munhu wese muparliament, zvikanzi ekungokupai zvenyu kungoti senge mangwana kuine mavotes atiri kuda, saka imimi tifanira kubatai ma10,000. ndobva vapromiswa futi. hanzi ED pledged to give each MP 3 tons of rice to distribute in their constituents. Naiveduwe 3 tons dzinokwanei? Chimbonyatsondiudzai kuti constituents inenge ine vanhu vangani vopiwa 3 tons. Haisi 500 grams pamunhu. Vamwe vanotoshaya futi. Tikaita zvema 500 saka mumwe munhu anotoshaya, which is a meal that can only feed like 2 people 3 people. Munogara muri vangani naye vanhu? Chimbonyatsondiudzai kuti 500 grams chaiyo mukaibika kumba kwenyu munonyatsoguta here semhuri. Regai tione kuti vanonohora maraisi wawo ndiani, ende munenge muchimajikisa nei? Munenge mapiwa raisi nenyama, raisi nechii? Kumwe kutsvinya kunoitwa neZANU-PF soka zvakaoma vediwe. Ivo vapiwa ma10,000 avaka ngavazive kuti ivo pavari kupiwa ma$10,000 pane vari kupiwa mamillions. Vana vevanhu vavari ivo vekuZANU-PF vemashefu vanenge vachipiwa mamillions pamuchato, vachiita sei iwo chipiwa 10,000? Inokwane chii? Isinengakwane kana chindo yaunopiwa kunzi enda unobata neapapa. Zvinhu zvacho soka ameno, I don't know. So let's just wait and see kuti kuparliament kwacho kunenge kwakamira sei nhasi. Iwo manotisi atiri kungowana hanzi do not attend parliament. Handizivi hangu kuti who started with this and zviri kuenda nekupi and what are they trying to do nhasi pacho paparliament. Hanzi consequences you are not equipped to handle. Do not expect mercy when the consequences follow. Hiyo muri kunzwawo manotice ari panapa. Handisi kuziva zvangu because angori ma-reports. This is circulating on Twitter and munoziva. Handizivi hangu kuti zvatangira kupi also, but ma-warnings aya, ma-notices aya akawanda. There are a lot that are circulating. And ndamaona makusena naye, which means kuti ndofunga akacirculata nezuro manheru kuti nhasi chinenge chakachaya. Hatizozive kuti igeza revolution here kana kuti chii, I don't know. Because how can... It's sort of a bribe that is happening. Before people vote for cab 3, people are given 10,000. They are promised the rice. Muri kuona manje pane nyaya chehombe pairi manje kuti nhasi pari kuvhotwa vanhu vopiwa mari. Zvinorevei izvozvo? I don't know what you guys think. Let me know in the comment section what are your thoughts. Panyai iyi vasara subscriber, please make sure that you are subscribed, and see you in my next video. Road to 50,000. We are almost at 42 now.